Horoi shamwari dzangu, welcome kunguva yerubatsiro TV, nzvimbo yako inokupa kunyaradzwa, rubatsiro uye hope. Nhasi tichataura nezvekufunga zvakawandisa uye nzira dzinokubatsira kudzora pfungwa dzinomhanya. Gara zvakanaka, bata moyo uye tichatanga rwendo rwedu. Shamwari dzangu, dzimwe nguva pfungwa dzedu dzinotanga kumhanya, dzichinetsa, dzichitidzorera kumashure. Unonzwa sekunge haukwanisi kuzorora, unofunga zvakapfuura, zvisati zvaitika, kana zvinhu zvisina kana umboo. Nhasi tichadzidza nzira 5 dzinokubatsira kumisa kufunga zvakawandisa uye kuwana runyararo. Cherekedza pfungwa dziri kumhanya. Paunenge uchifunga zvakawandisa, mira zvishoma, wobva wazvibvunza, ndiri kufunga chokwadi here kana kuti kutya? Kana watocherekedza kuti uri overthinking, unotova padanho rekutanga rekudzora. Izvi zvinopa pfungwa dzako nzvimbo yokuzorora. Fambisa muviri, kufamba, kufema kana stretching. Kufamba 5 minutes kana kufema deep breath unodzima pfungwa dzinomhanya. Muviri ukazorora, pfungwa dzinotevera uye stress inobva yadzikira. Nyora pasi zvaunofunga. Kupfuurisa mupfungwa kunowedzera stress, asi kunyora pasi kunobvisa mutoro wacho. Kana wachinyora, pfungwa dzinobva dzanyatsorega uye unowana mhinduro zviri nani. Isa miganho yekufunga. Isa nguva diki ye-thinking time. Semuenzaniso 10 minutes pazuva. Kana pfungwa dzikapfuura nguva iyoyo, dzoudza kuti tichazofunga izvi panguva yedu. Izvi zvinodzidzisa pfungwa kuti dziteere mutemo. Dzokera kunoita zviripo, grounding. Tarisa chinhu chiri pamberi pako, ruvara, kunhuwa, ruzha. Izvi zvinodzosa pfungwa dzako mupresent moment uye zvinoderedza overthinking ipapo. Shamwari dzangu, idzi ndidzo nzira 5 dzinokubatsira kudzora kufunga kwakawandisa. Gara wakasimba, tsigisa mwoyo wako uye uve nerunyararo. Nguva yako yerubatsiro yasvika. Ndokutendai nekuteerera nguva yerubatsiro TV. Subscribe kuti uwane guidance, motivation uye real life solutions nguva dzose. Gara wakasimba uye rangarira, pfungwa dzine simba, asi newe ndizvo zvimwe simba rese.